bakaita netsika dzichivanhu tichivhuraka redu zvepamutemo saka ndinokumbira vana baba tiusireka nemumashure mangu vana amai muchiridza zvemikuru tiusire vana baba Depending at what? Line to Karachi, Ivo, and the Mukando, the Peter Basari, who found Mr. Tora, my love. Maybe Marimakashi and Mukan, Muta Nuta, and the Kupu, Muta Nuta, and the Kupu, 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 and kuti ngatange ungomwa wake ngatanga zvara mwana akazvara mwana ndokutanga kutonga mwana wake mumba ndokuti azvitonga nharaunda aituka inini akati amaignesi mimi ndimima munobata bhuku mukanda mudzane udzane vanhu venyu vari kumukanda kuti ngavarege kupota vachireva amai vangu iye zvino zvivillages zvinomonza kuti dziberejena berejena mubva maudza sabhuku wenyu akatonga nyaya yekuti akatonga zvisirizvo mumudze kuti kana akuda kutonga nyika ngatanga zvara mwana ungomwa wake iwowo akatanga kutonga mwana wake mumba ozotonga nharaunda ndabva ndati ini nandisimbukurevai amai zvino navanhu vari kubvunza kuti koberejena akachiti makamunyima mari sei zvakanzi handisi kutaurira izvozvo muri kufamba muchitaura zvamunoda amaignes muri mbwe ndakati amatino zvamuri kuita izvazvi ndiyo zvakanzi naasingazvido vacho kana makaenda kupi nekupi inini handiuye ikoko munotemba amai venyu vanoroya amaignes zvakanzi natete vacho vange vari papa zvakanzi amaignes havasi rongo ini ndii ndavabvunza zvandaudzwa naamai venyu vari kutotsanangurira inini zvakanzi aiwa ava amaignes ava vane mbiri vanove chikwambo here kana kuti chidhoma amaignes zvakanzi mune dhimoni here amatimu zvakanzi handina dhimoni amaignes ava ndo vane dhimoni amuone here zvavanoita kuchechi kwavo nedhimoni vanotemba amai vavo vanoroya ende kaini wacho mumudze sabhuku yeye kuti ngaatanga azvara mwana akazvara mwana otonga mwana wake mumba ozotonga nharaunda ndozvinhu zvakandibata kuti vakanditukira amai vangu mushure mekunge nyaya dzacho dzatakutaurwa kwasabhuku vakungofamba vachitipa kana sabhuku kana inini chaiye chaiye muvhillage nokubata mabhuku kwandiri saka ndakabatikana nazvo iwe ndowatotumira tifeha wasungwa nomapurisa unogara wokugomanyaka saka mota yandatuma inobhadharwa sei wakanga waramba kuteera samoni rangu pandakatuma vana vangu pamusoro ichona dai mama ndipo mukana kuti nditsananguri chandimukana ndiri kukupa taura orit pamusoro zvakaitika ndechekuti taikanda mukando kwaamai amai vangu vatori shamwari yamama vangu best friend yavatomira mama vangu ndobva vawana orit apa musoro ndakavasvikira zveshuwa vaine atete vangu hanzvadzi yemurume wangu vachituka amai vangu vachiti hapana zvaanotiita mari takatoita sei takadya iri mari yekuti mama wangu akauya neproject ndobva vaisa kumukando orit pamusoro chitutsi chavari kutaura kuti ndakavatuka shuwa ndakavatuka mushure mekunge ndavasvikirawo vachitukawo mama wangu bva ndatanga kutodzoserawo kuti zvese zvamamituka mama wangu nemiwo vachitaura nehanzvadzi yemurume wangu zvekutuka sabhuku handina kutuka sabhuku zvekutuka amai vavo handina kutuka amai ivo ndova ndakati kudyira amai vangu purojekti yavakatonotsvaga vachikupaiwo mogova namari yacho musina kana kuvapa munotembei asi mune nyanga here ndo zvandakataura ivo kwete amai vavo kwete hanzi handina kukutuka ndokuzoramba kuti anhu vanondituka pana amai avo nekuti ndaenda kumba kwavo vadedzwa kwavagora vakatondituka ndiri pamba pavo vakatondituka ndiri pamba pavo ndina akagoza vanzi vari kudiwa vakwirwa dari naamai vakuikwagwa vakatondituka pamba pavo saka zvokuda amai avo zvova kuti avo vanondituka pana amai avo ndinozvipikisa nekuti ini ndasvika kumba kwavo vakavhundidi vakavhutunoka kuti zvekare asi dai vasina kutituka pamba pavo ndaiti dzimweni dzonguva pamwe parunyemero nani naamai avo wazvinzwa zvitaura sabhuku wavo ndazvinzwa pamusoro sabhuku chakaitika ndechekuti mama vangu vaonoti mari yanyudzwa kumukando vakaenda kunoripota kuna agora agora ndobva vatitangai matongo akupi kuvhillage ndobva vaenda kuvhillage
munongozi wa grupu remukando grupu remukando ranga riri 19 ngoti mama nguma torerwa taitwa va CEO phone kwa chairman kwacho kana kuti ini ndakati handiskuenda ndozo kwira bipi ndova ndaregedza kuenda kwa chairman matongerwa avakaitwa na chairman mama nguva ingo tukwa nevanhu vese vakango vari pamukanda vese vachingova tuka ndova ndati mama nyarara ichi hazvina mhosva mumwe musi hanzvadzi yangu ichibva kumunda vanodarikani padhuze pamba pachairman chairman nemurora wamai a Muroro wa mea angata nda mpapa chairman. Doba watanga futu kutunyechi, mama wangu wa chita apana, zano, tita, maria katita se, chairman wa chita uroti ndindiru kutonga, ndindiru kuriru. Nya andaka tutonga matongira, andaka ita se, andaka ita. Anzazi yangu doba ya funza kuti na ya chiru. Kwa murugula mba mchita ura mea wangu wa ita sei. Amai murora wacho ndi yaka badaira, shukanza pana mpoto wa stara mea. Anzazi yangu ya kati, chairman nda wangu wa chiti, chairman waka buda zishuwa wakati tempo shua. Amewa kutukuwa tauli. Asi pata pinza sara amewa kutukuwa. Chanza amewa kuvati mari angu ya kasabuda ndrukunza mashurugwe. Saka ininda taro tishuwa bere jena. Ano zita ndopa wanzu kwa starani. Ramewa kutukuwa. Saka chairman jeshuwa bazu ya kumba kwa munda kavati. Chairman ina andisukula kana kutuonana nemi kana kututasana nemi. Anditari sile kuti chairman. Ano tikana hapa unutonga munu. Ozo ye tanga kunyea nevanu wangachi tonga nao. Rimwe grupu ranga riri opposite nemunhu waranga richitongana otanga kunyaya achiti ndini ndiri kurira pana zvavanonditi zveshuwa pamba pangu imi handisukuda dai akagonda vaya chizvavo vega imi handisukukuda pamba pangu ndozvandakataura kuna chairman handisukuda ende kubva nhasi musandimhorese nokuti nditori nechigumburo nemi kuti muri chairman akaita se anonyeya kuti abva kutonga kuda yangu vari munhu kuti ndo zvakataura chairman wakadiwe kudarika mambo pasina kutumirwa defender Aiyo kudari kwa mambo nezuro ndakataisa message ndakatanga kuisira mukupfu ndobva yaramba kuenda ndobva ndatoenda kuna masunga muzukuru wangu ndikati ndi auno here namba dze muwantonga na chifo unoziva ndobva ndapiwa dze vanonzanza achigwande ndobva ndatoisa 3 ma message ndikati handisi kukunda kuya miri yangu iri kurwadza mara handina ndaishaya nokuti ndakaiwa unosungwa muchipiniso chipiri nchinzuri kudiwa sandi mara handina ndofanira ndatoisa message ndobva saka message yekupindura kwa mukupfu yazopinda makuseni ichinzi enda unoudza Sabhuku audzive kwahishi kuti vamire kuya tizokutsvagira rimwe date handina kuramba kuya ndakatoisa message nezuru Ngabati ripotsa yakuna mambo zvikanzi ati handitongwe handiende kudare kwamambo ndobva ndauya pano ndoripoti yandatanga kupiwa ndikati handiiva handiti vanhu vakwana kudare ndikati nohashamira ndobva ndaenda ndobva ndati defender iwe mapurisa enda munotora munhu nokunza ndimuda munhu iye ndimudze kuti ndini ndinotonga che ndosaka ndakutumira chii pamusoro ichitangamire dai ndaa ndakaramba kuuya handaikwanisa kutsva handirakana foni kana mukubva wakati ndinipe foni nhamba ndakavati handi ndakati ndinokumbira foni ndikati ndigone kuisa meseji kudare kuti ndiri kukundika kuita sei kuuya miri yangu haisi kuita zvakanaka samoni rakauya rainzi ndatuka miuka mishi chitutsi ndosamoni rakauya saka nezuro ndoma ndakaisa meseji nekuti ndiri kukundika kuuya miri yangu iri kurwadza mari yacho handisikana kugona kuti ndiitsvage asi wamunhu wozvataura here miuka mishi enda zvinzwa andinomukumbira hangu regerero pane zvakamuti ndokukumbira regerero maegesi pamusoro echangamiri inini kuti ndizoenda kwaagora ndaitarisira kuti ndokwatichayananiswa zvekuti vapuranisa kutikumbira regerero inini zvandawesta nekunditukoka vakaita dare ndorinozoti rinochaja se inini ndakabatika navanhu vamwari akasvika pakutitukira amai vangu kuti mune shave munotemba naamai venyu vanoroa Public shouting day, but I know what the rambles in these machines. Why, if I know the rambles one, how about the rambles in being here from the white and Maria was in the washes? Would shall be mad. Snappities of the mid after defend and the no two machines. She comes out 24/7 one woman. If we try to teach him about what she Miriam could have tangled up on me in the room. Saka kana mukana kutsvaga mara handina ndokutongogara wandakatovaro varipo but nechimiro chove kuti kana kuti kune nzara mari yavanenge vanenge tove kutotengo chikafu kana pandakaisa meseji nezuro ndaitoti ngavandipo mukana ndange ndasununguka mhiri yangu yakasimba ndozoita se ndozouya kudare ndozvandaitokumbira nezuro pandakaisa meseji mhiri yangu inongogara ichirwadza ndogara ndakatora kana kwaya difenda kunoisa zvakanaka shita kuti murume wako auye kudare zuwa 17 Varuma ndauya nawo ndauya tese nemota yandisi kuziva yangu asi pano pataura tese vanonzi Brighton Makore Brighton Makore Brighton
mukadzi wako. Yeah. Kuti ndo zvataura. Yazvinzi. Tsvage mari yako. I'm not sure if you're going to be able to do that.